kasira kuti kuti ndingo rango ndingo dai dai mbichana ndire kutaura ndire kunyanya kutaura kufunga kwanga asi bhuku ngari nibetsere right kana wari wana six number 41 44 six number 44 eh eh hakuna munhu eh ungauya kwandiri hakuna munhu unovuya ndijeso una mashoko awa hakuna munhu unovuya kuna Kristu Jesu eh kana baba vakandituma kana baba kuri vaJehovha vakatuma Kristu Jesu eh vasingamukweva kana vasina kumukweva Eni. Na iye Jesu manje. Ndika mumuta. Iye munhu uchazomutswa na Jesu. Kuti awane upenyu usingapeni. Rugara wana mwana. Amen. Tichidzose. Amen. Rugare. Amen. Kuti profita Jeremia 1 number 5 kasira. Ndira kukurumidza ku ndidi. Ndanzwa kuti hakuna munhu tingatambudzika vadzidzisi kudai nemadzimai ari wadzano ndine makaire munhu asingariki zvivi tingatambudzika pamusoro pamashoko iwavo asi ngatiwirirane pfunzo kana Jehovha havaiti misteki wakuri yokukutorai munyika umu kuti muzonyangadza kereke yake muno izvozvo Jehovha havaiti misteki iyoyo ani ndizvei saka naisu takadamwa naJehovha kunyika tikaiswa kuda kuti Jesu tinofanira kurarama sezvoda mwari nokuti mwari akanzwisisa mararamiro wedu tose asati atidana kuti uinda mudana chikodzero chine kuti tazobata basa rakati rugare vatendi rit mashoko epo ati kudi ya 5 not ndakatokuziva sati ndakuumba mudumbu ramai vako ndokubva ndakuita mutsvene ndokubva usati wabuda muchizvarwa wangu waitwa mutsvene kare ndokubva ndakugadzira Jehovha haiti misteki rugare tingatogosherwa nokuti kana munhu akadamwa uchafamba sezvoda Jehovha uchafamba sezvoda Kristu Jesu asi kana asida manje uchafamba sezvaanoda uye haasi murayiro uye haasi mwari nokuti haana kuda mwana mwari asi paevhangeri tiripo chose indakambotini pane nhau yokuberekwa vakunde muevhangeri kwosa nhau yokuberekwa neevhangeri zvinhu chuu handindizve waberekwa panyama uchiberekwa muevhangeri iwe uchikura nokubva waona sekuti isystem ndokura uri musystem kana kuti sisetsika yekurarama yemakura takabatwakati mushamuchiitwa zioni ndokuberekwa uri mu asi Jehovha havasati vakusanangura kuti uite zvinhu zvavo asi unorarama uri mazviri nokuti waberekwa uri mazviri asi tozoda mwari izvozvo tioda mwari kuti munhu anga adini munhu ngaatendeuke atendeuke kuevhangeri yakristu jesu chaiyo chaiyo zvomene kana munhu adiro manje woruramira kristu woruramira jehovha ofadza mwari Et number 11 Roma. Azongo kuti tichingomhanya tichingodai dai. Tichingomhanya nokuti handa. Ndandangoti baba vazvidziwa ndikati zvokwadi ndima kabata nguva. Tinokuremekedzai panguva dzamunenge makabata nokuti makaiswa kuna mwari. Saka hatigoni kukuzvidzai pane zvamunenge matema zvamunenge mareva. Totozvigamuchira nokuti hamuna kungovapa nokuda kwenyu. Asi mweya wamwari wakapinda mukati mavanhu ukati ava nga vakati basa pakati peri kuti zvidini zvifambe chimwe nechimwe chimiro nemurayiro wazvo zvakafanira venenge vasvuke bhuku apostori pauro kuti kudii paroma ya namba 11 inoti kana mweya waiye wakamutsa kristu jesu iyeye kuvakafa achigara matiri isu iye wakamutsa kristu jesu mweya iwoyo ndiyo uchaponesa miviri yedu inofa nemweya wake unogara mukati menyu tichabva toponeswa nemhaka iyeyi ndakamboverenga mashoko andandamunzwa 1 peter 4 number 1 kana kristu akatambudzika panyama nesu tatisunga murangariro upi iwoyo kana munhu achitambudzika panyama horega zvii handitieri kuzvimanikidza kurika zvinhu zvodika wani muviri wako wozvirega watambudzika sematambudziko akati ani kristu jesu nokuti haisi nyore kuti urege upombo uchibuda haisi nyore kuti urege kubaya uchida kuba asi kana ukarega manje wazvirovera pamuchinjikwa sezvakaita kristu jesu nokuti kristu haana kuita zvivi saka nesu ngatichivani pfungwa idzedzo tirambe tiri mupfungwa idzedzo nemhaka iyi nokuti uwana mweya wanzi wakaburuka wakamutsa kristu jesu kuvakafa unofanira kuve metiri ndinotizivisa kuti chivi hachidini hachiitwi uye hatigoni kudemba zvechiri hatigoni kudemba zvivi uye hatinei nazvo uye hazvibati ushe pakati pedu indakambotinikana tidzidzisa kana tirarama netisudza evhangeri yajesu ngatiteverwa vakomana
Tichevele kwa pamoja kutoa gara bunzai, utumwa na masema ipai vangeli yamani, utumwa na masema mbamba wenye mpya wao, yishikwa na ipangeli yamani. Ile kwa kuwa soko tii, tichevele atika tuos bolish, asilaba tu tuko, aisiyo ni aya ino tika bana mali, yako tu tuko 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 kune basa kufanya tiba tu ni kachai nufa kuziba kuti amabati njama amabati basa kufanya kila mara ni makayi ni mara na mwendo wote ni taka timu nika wote ni kabu la chuli ipa wote ni jika wote ni zirapa kuchungu wote ya naiso suli mi amazangu I didn't know. All right, let's go. Nguwaju esingati hindi. Asi, ndisho. Nema kaya hii. Kala chisora mamtuwepe siwi. Katala mamtuwepe siwi, nora mamkatimelu. Ina kamboti hini, idwaya mashoka mpostolo poro alipa Efeso. Zaza waka gonja, lukuti, zakanga sipe, nikotu mpostolo poro, njeso sopali, kutimani wari kuna mbata sifara nitu, kuli vangeli baru kuda, kuku ya jaswa na idai, asi kuno kuku, munyika kumani nifuti. Wanao, ni wapomba kwa anga shikuti lakini kutahura. Paketipa wana kutikana, kwa wazi lege. Mbeo sakanga chibona, ni makaya ni kuti makanga mchuwe soka si joli, sakanga si, sakanga samadu uti kwa siyazi. Ndwa na wazi kanga shikuti lakini kuti, umo, nda bochi ni kala, rudane wa tijisu, kala watu nabili. Ndati ni alright, awa mashoka anu kutituwa wa, okuti manu, kufala kutitina lale, iwa wawo. Alright, iwa waso, pomo kwa wainte papa. Usana nita uti kukuli. Kala wako shika pokuti lena, balu ta uti Unapasa na kwa shukuri. Ano jamba. Unotunga akusi shitaurasi. Njisu yere. Ano to jamba. Wapa hapa. Wato tingati tato wako wana. Kutiku kawalani. Mapofu ila ono taurira. Nukuti wacha kutewe na mapofu. Gana waina mesu waka furu. Mesu na kutewe na kutewe. Mato wati. Ipo kumene na sumu gomba. Madia. Madia. Makamu na masha tika kwa kumbuke. Katika wapi kutoke, lucha kukula na mau. Makamu na masha tika kwa. Ndi bote ora. Panti na masho pepu. Amu zile ele kutika na muna kasonga hane mwombre. Na hiyo wama mwombre. Makasu kwa. Chasino na lewa manjujo kuti. Kala munu akasanga hane mwombre. Iye akasubamo mwombre. Alright. Kala saingisi kari manji. Kana mchipele kwa chomu dimayo wangu ini muka pika mbeo ya ini mati yenu. Zula tukuroparake mbaba nani? Katuli yoni. Muroparake mchipele wangu mbaba nani? Niroparama jilamo. Kula chwendo pereka mwala mmo mchipele kwa chocho. Roparama jilato wa mose mmo muroparake mwala ye. Ndo maka chova chitinga ite kumusha munu. Lutu wa shatao. Lutu kangansa ruzi. Nem reka ni nusu vipi kala malaru wako, ishuku fura, kufura ba ba wudi, mdana ndo kufanya reka ni mwenye, wenyu mala, ropa nini chayo? Alright, mara kwa chupa. Yeah.